Uchiritsvaga ka, unenge uchiswera nenzara, uchirara nayo, uchitsanya, uchiita se kuzongoriwana hauchatoda kana kupfugama, hauchatozive kuti Mwari basa ravo ndere. Haucha kutongonzwa kuti Mwari wakutuka vanhu, wakutotaura kuti he munongoti Mwari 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 Mwari, he Mwari anokudaro. Iwe unoti Mwari ndimebho here iwe? Unoti Mwari ndimebho? Mebho ndiyega anokuda wakadaro. Mwari havadi izvozvo hama dzangu. Ndati ndikutaurire zuva ranhasi kuti iwewe kana wairitsvaga uchishingira richengetedze sekubatsvagira awairiita. Wonaka manje iwe zvaunozoita manje kwaend end apo yacho manje ndozokona manje masusukiza nazooneka bhebhi kako mashure iwe pamberi zvino hanzi hanzi amai mwana mune seve amai mwana mune seve kubasa uchade kuenda kuzongodesoma apo unoswera muchisvira namapundu dzengi nhamba zvebasa hanzi basa rapera baba iwe ndebvu kudai so chenuka tsaunge chigotora charohwa nechando musoro kudai ngundu ngundu ngati katsuro kahai karohwa kayashiwa nemoto wozivei zvino iwe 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 vhurika haikona kupusa so munhu wemurume haikona kupusa kutoba kupusa pusa kudzungaira so kutenderedzwa brain yavo nechikadzi avo havafaniri kutenderedza ngwara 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 une makushara michina namapundu upfu hamuna mafuta hamuna sauti hamuna rendi iri kudiwa shuga hamuna mafuta ekuzora acho hamuna chii chimwe fulawa chaiyo hamuna chimodho motoita chekutorota panext door nyama moseva nemweya unenge uchibva panext door supu chaiyo chaiyo roiko mukadzi azivi kuti roiko shandiswa basa rei kuzomudenga roiko akusukisa mapureti.